Ndakambouya gore rakapera muna March tichitongwa nyaya yedu. Murume wangu akanditi ari kundida tikadzokera kumba. Ah, ndakuziyai ndimi vaya vaiva matakishopu vaya vainzi haa vanogona kuverenga mari asi kunyora havagoni ndimi ke Eh. nhasi mai kudari nei Ah, murume akanyepa kakuti ari kundida iye asingandidi. Sei madam? Akandidzinga kumba. Eh, hanzi yakanyorwa kunzi chii nhai mukuru wangu? Akandipa gupuro. Makapiwa gupuro. Eh, akandipa gupuro apa andidzinga. Wanzori shamash, vapa vadzimai vako gupuro. Musoro yedare. Mudzimai wangu handina kumupa gupuro. Kana uchiita unomupa gupuro ari kurwara. Ah, musoro handichaziva zvangu. Aiwa, asi wakamudzesha. Handina chandikamupa. Hauna kumudzinga? Takangotaudzana mumba akabva angobuda. Chimbotiudza zvamakataudzana zvinosikudza munhu here kana kuti zvinoita kuti anyepe kuti pane gupuro pasina. Takatadza kunzwanana mumba shure mekunge ndatombomutsiura kuti onaka mudzimai kubva kwatikaita kudare kuye kuye hapana kana chandiri kuona chiri kuchinja saka magariro ataita mazuva ese hapana chakachinja takangoramba tichingoita mugariro wedu wemazuva ese iyeyo kusvikira iye akazobudawo pamba akaenda abuda pamba akaenda akazodzoka mangwana yacho nasisi wake Chavakangokwanisa kunditaurira ndechekuti ndaizotora munin'ina wangu ndoda kumbomutsvagirawo basa nekuti haana chaanogona. Ndokungobuda uko akaita ukabva wangotakura hembe dzake wabva waenda neniwo handina kumbotira ndakangosara ndiri kumba. Mukoma wavo akasiya vana akati ndaitoda tokusira nemudiki wacho achibva angosumuka akaenda. Kubva paakaenda ipapo tofunga nga iri gore rapera muna October. Ndokutozodzora nhasi achitaura kuti ndakamupa gupuro. Saka apa iwe uri kuti dare rabata chii pane zvakutaura? Asi kutsanangurawo kwandaita ndofunga mune zvamanzwa. Izvi hazvina zvazvinoita kuti imba inganzi iparare ka izvi. Ah, iyo ndowangatotitsanangurira nekuti ndowakaripota. Panga pane zvimwe zvandikusiirira. Ivo zvavaripota unozvinzwa here? Ndazvinzwa handina kumbovapa gupuro. Havana kuvapa gupuro. Mafambiro azvakaita ndizvo kuti wakatoona sisi vako. Ndizvo chaizvo. But ndizvo zvayangu vatoona sisi venyu. Vanonyepa. Eh. Ati? Hazvisiri izvo. Mazina kunoita maita seune nyaya naye. Vanonyepa hazvisiri izvo. Taurai sei kwenyu. Ziva chii unoziva sei? Apa muna kuenda na sisi venyu. Ndakaenda hangu nasisi wangu asi ndakatanga ndatoenda kumba kwambuya wangu. Kwambuya wangu kumaini. Kwambuya wangu kumaini ndokana ndakatoenda. Vakandirova apo. Bamunini wangu watoripo munin'ina wavo. Ndopandakatiza ndichienda kumaini kwababa kwa, kwambuya ndikawaudza mbuya vaye vaye. Ndotozvandaitwa kumba uku ndanzi endai kumba kwenyu. Then gogo yayo chobva wafonera apo. Kumani kwanga kwato kumani wafonera ah ko imimi madzinga maitino ndaye zvikanzi ah indawaudza kuti ngawaende kumba kwavo ko ikoko wauya kuzotsvage chii zvakanzi aiwa kauyai kuno titaurirane tigadzirise nyaya zvikanzi ini handisi kukwanisa kuuya ikoko nokuti handiko kuno nditori kubasa zvikanzi horaiti saka mangwana munokwanisa kuuya here zvikanzi haa ndichaona asi iwo mangwana ngawangomuka waende kumba kwavo kumba kwavo vanokuziva vanongoramba vari ikoko sei ini ndaudza ngawaende kumba kwavo iwo wakuya ikoko ndawaenda naiwe murume iwe uruda mukadzi chiwa chona Mukadzi wangu ndomuda ndoda ndisina muda dai ndisina kumutera. Unoziva muno muda kuona fanika kuda kutamba nesu. Muno mudare rino bushu wakutamba nesu. Hauchamboremekedza munzvimbo manyu kana mabushu. Wakuita zvaunoda munyika muno. Chokwadi chacho unacho mukadzi uyo hausi kumuda. Ko chokwadi. Asi kuti unotsva maplans ekuti uone kuti iwewe mhosva yangu itambike nemutoro. Itambike nemutoro. Kana ndisati munhu achada chii? Achada munhu. Haisi mhosva. Namai kufunga kwenyu unofunga kuti chakurambira ichi achikuitira izvozvo. Ah, ina handizivi hangu rizini asi. Ha? Handizive hangu. Handizive. Chakamboita kuti asumudze muromo achikurovai chakanga chiri chii? Nekuti na ndaramba ndiri kupamba saka ndopakati bheta ndikurove ndokuti uende. Iwe chawakasumudzira ruoko uchirova amai avo mhosva yavo yanga vapara panguva yacho naipi? Ha izvozvo ndinopokana nazvo handina kuvarwisa. Uchikuda mukadzi here? Togona kutenderera kuda mukadzi wako. Inini mukadzi wangu ndomuda nekuti asina kumudeka ndakatomuteera ndikamuti adzoke kumba. Saka zvokuti mukadzi wangu handimudeka ndakatomuteera. Pane zvino murenge. Iye ndiye angatonitaurira ini mukadzi wangu ndomuda. Mama. Mai shendere wakapuwa riri kupi? Ndina Mupenyu. Mupenyu. Achipiwa shereni rake murume uyo ambotaura akati chakabuda achaida kuchinja achidziwo here. Vakanditambidza bhola ibhora vakanditambidza. Bhora makandipa but Kwanisa kuritambira nekuti handina kumbomupa. Anoisa amai. Inini ndiri hanzvadzi, pamusoro vedai, ini ndiri hanzvadzi yaJestina Tembo. Hanzvadzi yangu zveshuwa tichisvika kumba akatanga kundifonera, in fact achindiudza kuti ndarohwa nemurume. Murume andiudza kuti patakaenda kudare baibai ndakangobvuma kuti ndinokuda kuti nyaya ite sei ipere, handiti? Then iwewe hausi kugara panapa, achagara panapa ndiri kumuziva, achaiva unogara papi pamba panapa. Saka iwe chienda kumba kwenyu, ambuya vanobva waramba kuenda kumba kwavo, unobva watanga kurohwa kusvika waenda kumba kwagogo. Gogo waigogo kuti gogo wemurume ndobva wazofonera kunzi imi muri kuiteiko kumba kwenyu kwagogo? Endai kumba kwenyu, kumba kwenyu hamukuzivi. Wakafika kugorodhora, handiti? Then wauya kumba, hapana kumboita madays akatanga kufona, achifonera hanzvadzi yangu zvanzi muri kuiteiko, yamutore zvinhu zvenyu. But zvinhu zvaitaurwa mubhedha, wardrobe nekakitchen unit, ndo zvaitaurwa chete chete. Zvestendi nezvimwe zvakashanda vese zvakasingataurwa, handiti? Mubvunze mubvunze. Maona dare, maona dare nguva yakareba, magara nguva yakareba musina madzoka. Mararamiro acho hanzvadzi yako iri kumba kwayo. Kusvika yauya kumba kwenyu. Pane imba here? Hapana imba because kana Saka kufona uyu kana achiuya kudare achimukadzi ndikumuda. Uyu achiti imba yangu ndikuida. Yete havasi kugara vese. Uyu uri kudini? Right, hanzvadzi yangu akapiwa gogo, handiti? But uyu arotamba nedare because ari kuti hanzi mukadzi Eh, wanzwa zvataura. kufona haasi kufona. Eh, wanzwa zvataura. Hapana imba. Iwe. Paunodiwa wega unoona. Iwe. Kana uchiona kuti hausi kudiwa, unoita sei? Unozoti wakagarira bhembe. Unopedzisira waura. Asi ndopedzisira panapa panenge pakuita sei? Pakutota, pakutonhora. Wosumuka, wotsvaga zvokuita, ndizvozvo. Zvino kana usingasumuki wotsvaga zvokuita, isu tangochidzokerai kumama. Nokuti uyu ari kuziva kuti inini kamunhu haasi kundida. Apa pana secret mukoma. Tinogona kuprotecta midziyo yatikashanda, togona kuprotecta chii, kasi kana usadiwa saizi better murambani mutange upenyu hwako wongoshena zviripo. Ndochokwadi izvi mwazvitiri mambo apindiri, zvoda kuti imi mega mutaure kuti haa mambo, murume wandiwesera nguva, ndaona ndega ndazviona. Kuzoti amai andakuona ndatoshaya kuti vane skin yenyu vachiri kuwanika, hatichavaziva kachi takuziva vakadzi vatsvuku. Saka makabva panapa motanga kumhanyirwa nekuti imi matakuona hatichakuziva vatema muchikuvaziva. Saka usawesta nguva uchichengeta uri pamurume uyu. Izvozvo ukabva pane varume vazhinji vatotsvaga vakadzi vatema nekuti vatsvuku vaya vakabicha vaya vatinetsa, atichavada, takuda vatema. Pamusoro imamo, inini ndiri ambuya waJestina. Ndofunga achitanga mumashure, ichitanga kuturwa nyaya, akauya nekumba kwangu kubhindura ndokwavakauya achizoturwa yamakatonga mumashure. Saka ipapa paamupa gupuro nekumurova, haana kana kutombobvira ateera zvaari kutaura muzukuru wangu kuti akateera mukadzi. Haana kana kutomboteera. Sadombo dai ari pano uyo akauya nedhora rekuti apiwa gupuro rekunzi enda kumba kwedu, aenda kumba ikoko uye haana kuteera. Imagine kuti kubvira muna October, iye zvezvi tiri munani, haana kumbobvira atengera kana support. Kune mwana mucheche asiwa akabva pazamu izvezvi, haana kumbobvira amuchengeta mwana wemukadzi. Saka Muri kunzwawo sei? Ndiri kunzwa kurwadziwa. Muri kuti iyi kudii? Imba yacho ngaipere nekuti yari kutamba nepfungwa dzemuzukuru wedu. Wenyu ndopa Uyu. Mambo murairo ndibva kumba yekuchapa. Tamuudza musikana. Asi tiri kutoshama tichinzwa murume wacho naachiti ari kude chi mukadzi wake pamusoro pekunge amupa. Pamukabva muno mudare, pamukabva muno mudare, asi zvakataurika izvi. Ndizvozvo zvakataurika. Mangona nyore. Ndinogona kunyora Okuverenga kwacho. Ndogona kuverenga. Kasi kwete level yaanoda. Saka musati masvika palevel yaanokuda here? Ndozvinhu zvaakareza. Ende kana achidzokera mukadzi uyu asina kupa mari yechikoro yacho kuti aende kuchikoro. Saka ari kukuda here iyo? Adhara vakati tingangoanetsa izvo zvikamubvunza. Iwe shamari, mukadzi uri kumuda here? Mukadzi wangu ndotomuda. Ari kungodaira hake kuti ari kuda asi Nyarara, dare harikwanisi kutaura muzukuru kuti ramba uyu mukomana uyu akuda kuti mukadzi wake atange ati haachada ndiye, but iye haasi kuda mukadzi wake. Ndochokwadi chiripo. Pamusoro, amai, muchida murume here? Aini murume handichada nekuti ndaneta kushandiswa kuitwa bhora. Ndauya ndadzoka, ndauya ndadzoka, ndinosvika kupi? Ndaneta. Ndakambozama kudzoka ndichiti maybe zvichapera, saka zvaramba. Saka manje mandiudza, ndazvinzwa. Manje todini pachivanhu chedu? Todini? Eh? Amai Kabvini, mutere mune amai. Todini nami? Ah, inini hangu handichakwanisa. Hamuchakwanisa. Saka muchaita sei? Kana musadiwo muchaita sei? Pamukamboenda kumba makaitwa sei? Mapuwa shere? Saka imi kana makuramba murume munoita sei? Murambe nemuromo because ana hama dzake kadza andi makasvika mukaratidza baba wenyu kuti ndaramba, iye anosvikoratidza chii? Atemu. Vakadzi ava vachafira kuda murume. Ende fear of the unknown, hausi kuzoti kwaoda kuzorinisa kuenda saka chizorarama sei? Uye mweya wacho waunofema ndowako. Andi Mwari atokupa chizetu, wangofema achita kwamabva wararama. Gama umutaurire mashoko anzwika chaizvo, ndakurambira zvakati zvakati. Babati, ini handichada nekuti ndaneta. Pese pandaimboshingirira ndichiti tivake musha wedu, zvino zvaramba. Ndaneta kuramba ndichingoshandiswa. Ndaenda ndadzoka, ndaneta nazvo. Tambire bati. Mawana bati. Pera nana. Mawana. Magogo good mind. Gogo good mind. Ari Ndinokugama wako. Pamusoro yedai, ndofunga murume uyu aifonera hanzvadzi yangu achitaura kuti ngautore zvinhu zvako. Aiti kana uchinge wauya usasvikire kumba, svikira kwagogo. Ndozouya ini ndokutora kwagogo, ndonokupa zvinhu zvako kumba kwangu, usasvikire kumba kwangu. Ndinoti kumba kwake kwanga kuinei? Then inini ndakasvika pakumufonerawo because anga akupa pressure hanzvadzi yangu. Ndamufonera inini, akasvika pakundiudza mashoko ekuti hanzvadzi yako ndo yatanga kuramba. Zvashura inoda hanzvadzi yako iite sei? Irambwe. Hanzvadzi yangu ndobva yanzi kana mauya kudare muchandiona kuti ndiri anasi. Ndomataura zvenyanzi, muchandiona. Sorry, iyo nyaya yataizwa. Chokwadi. Vanhu mwana wako arambe munhu, aiwa, ndizvozvo. Chasara chidiwapo one renyiwo zvakuita navo zvenyiwo imimi. Uyu uyu asara kugona sharing property, ndo yatakuta vachitotora nokuti vakaita nyaya kutaurira oita sharing property kusa 13 kana vachiita nhasi amene. Pari zvinomira kababa, usaite nyote munhu adya nyimo mugomo, anenge ada kupinda kuda kunzosvika kumvura. Teerera iwe, yavo ava dhara zvavo zvaita, imi hamusi kuona munyaya. Inini ndino pana ndiri pano ndikapuwa ava dhara zvavo zvaita sei? But zvaita zvaita, sisi unononoka kuona iwe. Dai wakurudza kuona, dai wakaona. Ndikakuti chinhu kuna mudariro, ndakakuti chimuromo wangu taura waunoziva, ndikakuti uchaita sei? Taura zvandakataura chaizvo. Musoro zvinokanganika changamire. Asi ndakati hamune zvamukataura pamusoro izvi. Mukomana uyu ndakati iwe verenga zuva ranhasi kasi uchadzoka mudare mangu. Iye abva adzoka nhasi. Kasi zvake zvaita. Zvaita. Pamusoro changamire. Ndofunga ini nemudzimai wangu ari apa kauya tine mhuri yatinayo. Asi pamwe pacho eh, hameno ndingatitsanangure ndichiti chii pachirungu maemotions kana kuti pakangoita panoita mumwe munhu anogumbuka. Ana tezvara vangu katorero kavari kuita nyaya neni ndine sadombo ndine munhu akamira naye pakati pangu nemudzimai wangu. Ah, hapasi kutoreka zvakanaka. Ayapera kai. Hapasi kutoreka zvakanaka. Bira nhasi. Atezvara. Endai munisa Samuel renyu repfuma. Mwana wenyu aite aisire property sharing. Tosangana kudare musi wa 18. Tekusaina.